Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tine nhau yekwaMugabe, apo nyaya yekuSouth Africa yatora rimwe divi iro rinoita kuti vanhu tikwenye misoro. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure. Mwanakomana wemufi vaRobert Mugabe, Bellarmine Chatunga nemuzukuru wake Tobias Matonhodze nhasi vakanda mapfumo pasi ndokubvuma Mhosva. They pleaded guilty pasi pemutemo unonzi section 112. Chatunga abvuma mhosva mbiri chete dzinoti kunongedza munhu nepfuti, pointing a firearm, uye kutyora mitemo yeimmigration yekugara muSouth Africa asina mapepa. Kureva kuti Chatunga ari kubuda nenyaya yakareruka kwazvo. Asi kune rimwe divi muzukuru wake Tobias Matonhodze ndiye azvipira kutakura matanda ose anopisa. Tobias abvuma mhosva dzinotyisa dzinoti kuda kuponda, attempted murder, kubvuma kuti ndiye akapfura mushandi mumusana, kuwandisa mhosva, defeating the ends of justice, kuwanikwa aine pfuti isiri pamutemo, illegal firearm, kutyora mitemo yeimmigration. Nyaya iyi yasiya vana veZimbabwe vachitaura zvakawanda pasocial media. Pane mibvunzo iri kubvunzwa kuti sei Tobias ari kutakura mhosva dzinorema kudai. Kune makuhwa ari kuti zvichida Grace Mugabe akaisa mari yakawanda muhomwe yaTobias kuti abvume mhosva dzose idzi, kuti mwanakomana wake Chatunga apone nefine uye kuti adzingwe muSouth Africa, adipotwe, adzoke kuZimbabwe ari mupenyu. Magweta aChatunga ari kukumbira dare kuti apiwe mutongo wefine uye kuti azvibhadharire rwendo rwake rwekudzokera kuZimbabwe. Izvi zvinoreva kuti Chatunga anogona kunge ari home free munguva pfupi inotevera. Ko imi munofungei? Munotenda here kuti Tobias ndiye hake akapfura gadhena uyu, kana kuti ari kungochengetedza umambo hwaChatunga? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa nemuono wenyu panyaya iyi.